Hapachina zvekunyarana kuti aiwa ari kuita izvi nditete vangu, ari kuita izvi ndiye murume wangu, ari kuita izvi mukadzi wangu, ari kuita izvi ndiani bindiru. Angavaka aine makati akaita seke nyangu kana ari muhurumende kana mubato riri kutonga bopa yena. Nyika ino haichazombobvumira, hatibvume undyire hwakadai. The full wrath of the law will eventually come upon you. So avadama vatarira kuti ravo kuranga vachifunga kuti vane denga ravo remadrugs rapera. Tachimbotaura navakazemba apa tikati aiwa hazvinetseka mutemo unogadzirwa unoiswa nevanhu, handiti tinongonouyisa mutemo wacho kuparamende kuti abatwa nemadrugs rasai makiyi movharirai mozogarirai imomo zvakadaro. Munhu anouraya vanhu kukoma ngwana zvinozomuka zvakadini. Handizvo musika akatiisira pano panyika, akatiisira nechikonzero chekuti isu patiri tichadhivheropa nyika yedu toisiya pane imwe level yakakura. Zvizvarwa zvichatera zvinouya zvichisimudzira zvichienda pai, ichaenda pamusoro, vanhu vachigara mune zvakanaka. Mari yacho inoenda kupi yatengeswa madrugs iyoyo? Iri kunoshandei? Chayaisa muno munyika chii? Aiwa tese ngatiregei kuti mapurisa vachauya vachavabata. Iwe unovaziva, imi kwamuri kubva munotoziva kuti uyu ndio basa raari kuita. Ngaanorima munda wamadomasi atengese madomasi, hatina mhosva naye. Ngaanorima atengese onyeni, hatina mhosva naye. Izvi zvinodhaka zvinouraya izvi ndopane patine mhosva nevanhu vakaita saivavo.